Davita wakatambao kusvika mai vapopota miri yemundo kuimbao nenindoi mastress social media emumandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndine nyaya yandauya nayo yandoda kuti ndinge ndiri ndinongoti fasta ndoda kuzivisa yanditi ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vangu. So mastreets umu ndakabva ndasanganawo naMai Tt. Mai Tt akanga ane live stream yake anditi achiitawo live yake. So murandakadzi neCat family vari palive apa vakabva vataura pamusoro paMai Deco. Vakati Mai Deco bhuru wavo uyo asingachanzwanani naye anditi nenyaya dzakawanda kumashure kune nyaya dzakawanda dzakaitika pakati pevasikana ivava anditi so Mai Deco anonzi vakatora phone number dzaMr Obina anditi vakatora vachiri kunzwanana mazuva airwara hanzi Mai Tt vairwara and then vakabva vambodaira phone yaMai Tt Mr Obina wafona ndopa vakatora phone number. So vari kunzi vakazofonera Mr Obina vachimuudza kuti zvoni unoziva here kuti murandakadzi status yake yakamira sei. Ndibhururu uyu vazukuru ndoda ndikudzei chokwadi ka murandakadzi azotaurawo zvikanzi bhururu wako ka anogona achitoda munhu wako iwewe anditi murume wako kana kuti bhururu wako anenge achitoda murume wako iwewe kana kuti mukadzi wako. So tisanyanyovimba nemunhu muzukuru wangu anditi usavimbe nemunhu especially when it comes kunyaya yeyo spouse kana kuti yo partner kana kuti your boyfriend kana girlfriend anditi your fiancé anditi usavimbe nemunhu anditi so Mai Tt ndo zvavanga vachitaura vachiti Mai Deco vakaenda vakafonera Mr Obina vachitaura nyaya dzestatus. Mr Obina vakabva vaudza Mai Tt anditi kuti ndo zvanga zvichitaurwa nani naex bhururu wako. So what do you think nenyaya yemabhururu vazukuru especially kana tiri mumarelationships edu mashamwari tinomaaccommodata kusvika upapi anditi tinoaccommodata mafriends edu kusvika papi nekuti marelationships akawanda tinozonzwa kuti aparara nekuda kwabhururu waunotodya naye iyeye waukatoti best friend waukatoti favorite friend iyeye ndiye anogona kuwachisa because anoziva weakness yako and anogona kuishandisa sestrength kumukomana wako akatopinda machena kana kuti kumukadzi wako kana kuti kugirlfriend yako. Ngataurira mumacomments kuti munofungei nenyaya yaMai Deco akazofonera Mr Obina vada kuti zvidira majecha kuzvipaza ndo nyaya yandauya nayo pano pachannel penyu pamunofarira. Don't forget to comment, like and share. Tichibva tatichi much love.